Kulendi. Panyika pane mabasa zvokwadi. Audio yangu itaura nomufesi anozviita munin'ina wanyoka yemabhuni. Vanhu vari kuita sei apa? Unoona panofana kuva pakufamba imwe mhepo isina kumira zvakanaka apa. Munhu anoti iye unoda kupiwa mari aibate iye mumaoko. Iyi haisi ishi yokumba kwenyu iwe munin'ina wanyoka yemabhunu. Dei wanga uchigona kunzwa audio iyi. Mari inobhadharwa nemaZimbabweans kuti ibatsire comrade nyoka yemabhunu. Hainei kunzi yasvika mumaoko enyu iwe maoko ako iwewe. Hatombodi kuionako mari yatobhadhara iyai kuti isvike mumaoko ako iwe. Why? Because tiri kuita zvekubasa kwanyoka yemabhunu kuchimurenga kurevolution. Hazvisi zvefamily. Munofanira kutongopindawo sevanhu vane hama yakasungwa, but we can take out our comrade alone without your assistance. Sezvazviri tiri kungomira tichibvisa kuti zviitwe. Living Sarowaka akadero. Hapana paunoblema Sarowaka pokuti unoti wewe comrade Sarowaka vanoramba undipa. Havana pavatomboti kuti ukwane, unenge uida kukwana papi? Unoda kukwana pakuti ugopota uchidya mari. Ndosa mai guru vako vachitoramba kuti mari iyo mota itengeswe. She knows kuti murume wavo achidzoka anowana zvinhu zvapera kutengeswa zvichingo tiri kunobudisa nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu kana dena aiva aibudiswa nemari. You would have come long ago. No, why? Because hapana musi wakambotadza kubhadharwa maloya. Maloya ari kungobhadhara. Saka ora waida kutenga loya racho rinobva mumuti here, nderabva mugungwe. Unoda kutenga loya ripi kana wazopiwa mari iwe? Maloya ari kutaurwa haya. You think Sarowaka kana akamira paya uchimunzwa Sarowaka achitaura, do you think kuti Sarowaka akadzungaira zvokudaro zvokutsvaka loya rinobudisa munhu nekubackdoor kana kuti risingabudise munhu? Hakuna kungoda kungotanga kutipindirira dzimwe nyaya idzi mafamily enyu apa uri kutaura uchifona uchiti uri kuda kuuraya Kulendi. Why uchida kuuraya Kulendi? Because wakapiwa information yokunyema. Ni zvimwe zvinhu musadaro wakomana. Nokuti Kulendi akapiwa information yokunyepa. Ani information saka iye ndiyo odii kana yauya. Sezvawangouya wewe saka vanhu zvavatonzwa uchitaurwa kudaro uchitotaurira vana uyu kuti anoshanda kufama. Vana uyu aingohuma nawo nezuro uyu. Vana mudzingwa. Saka tototi Kulendi wazobudisirei munhu, Kulendi oda kutokuuraya because iwe wauya uchitaura pachivhitivhiti chaKulendi. Imi wakomana imi tikwanirei? Imi tiri kuda kuita zvinhu zvatinofokasa zvine chokuita nerevolution. Hatidi vanhu vanongouya musada kutanga kutora nyoka yemabhunu sekuti takuda kutoita drama naye kana kukirieta mamovie naye. Isi tiri kutorwadziwa naye because kana dziri nyaya dzechimurenga tinofanira kudziita takabatana. Kubatana kwacho ndikoku kokuti tinofanira kurwadzirwa mumwe wedu kana achinge abatwa. Ndo kunonzi kubatana, kunzwisisa mwoyo mumwe. Imi zvamaakuita izvi hatisi kuzvinzwisisa zvokuti uyu womudzingwa unobuda achiataka Sarowaka, handichadi kumuona uyu mapindwa nomweya wokuti nguva kwayanga yakusvika zvinhu kwazvazvakuenda uko taapadhuze nokundowina. Mweya yekwenyu imi vapana vanyoka yemabhunu yakuda kuuya kuzodhistepa vanhu navava vana mudzingwa. Makuuya kuzodhistepa vanhu. Imi makanga muchizopa mudzingwa. When did you start to know mudzingwa? Makamuzivira kupi imimi? How come iwewe unototaura kuti munhu anozvitamburirawo, haana chaanogona kuita, anoshanda papurazi. Makamupa mari akamira sani, muchimupirei mari iyo 25,000 iyoyo mutadza kupa vanhu vanobudisa nyoka? Because pakangosungwa nyoka yemabhunu uyu comrade Sarowaka vakabva vatobudikira ipapo. Nokuti takangoita 3-4 days tisinganzwi pari kutaurwa.
but takazobva takunza ma-updates ese achiuya nacomrade Saruwaka. Uyu akazotangawo kundobudikira nechekokoko. Why did you give this one a stranger mari muchisiya kundopa munhu aingobudira pachena, anongobudikira pachena nanhasi? Apa iwo wakuti uri kumublema futi, saka uda kuti arege kubudisa mukoma wako. Iwo hauna right. I will never give you money. Hatimbovi tikatongonzwa kuti mari iyo yakuwira maoko ako iwewe, we will never pay any cent unenge wakubudisa mukoma wako wega, because hatigoni kuita zvinhu zvakangofanana nezviri kuita. Ndosaka uchiona vanhu vari murevolution vakangofanana nevanhu vari mugovernment yavo yavakafoma. Kana government iripo, ZANU-PF zvaikamira yakaita zviya, kana munhu wayo akatonzi wakuvara, vanomira nomunhu wavo kusvika apora, akanzi abatwa kana kuti pane zvaitika ari pabasa. Zvese izvo zvinoonekwa nevanhu vari. Nyoka yemabhunu is working for the public. Unoda kuti iwo utopiwa nemari yokudya. Handiti unotengesa masofa here uchita zvokutengesa masofa, unoda kupiwa mari yokudya nani futi iwewe? Uri kutopedzera mukadzi wanyoka yemabhunu chikafu nokuti atonzwa kuti uri kuti mari yayo muchikafu chiri kuyo hatikwani. Iwe nani? Iri kupiwa family yanyoka yemabhunu, the real family yanyoka yemabhunu, not zvokuti iwe uri mukoma, uri sisi, uri ani wake. Hatitodi kuonai muchimiramira pachikafu ichocho chishoma, because chaverengwa vana vanyoka yemabhunu nomudzimai wake. Imi kana mava kuzoita zvimasakatire makutopedzera dzinde iri mvura. Don't go there muchindopedzera chikafu. Shanda iwewe. Alright, uri kukomplaina kuti chikafu chiri kuya chiri chishoma, mari hatisi kudziwana. Ngatimboti isusu dei nyoka yemabhunu akanga akuvara zvisiri zvekubasa kwedu isu kwaari, chikafu wangada kuzochiwana kupiwe? Kana uchitadza kutsvaga chikafu mukoma wako asipo kuchengeta mhuri yomukoma wako, wangada kuzochiwana kupi? Ngatiti akuvara, azvikuvarira ari muchipatara, wanga uchaita sei iwewe? Ngatiti alright, iko zvino toti isusu he wasn't a revolutionist, akuvara isi tisingatomuzivi, wanga waida kuzoti uwane chikafu kupi iwewe? The way wanga uchazoona chikafu kana denyo comrade nyoka yemabhunu vanga vakuvarira kwavovo, vari kwavovo, vasiri kune zvemusangano wedu. Ndo nzira yaunongofanira kutsvaga mari nayo uchisapota mhuri yomukoma wako. Mukoma wako auya achitowana futi zvinhu zvakanaka ipapo, zvavakutotaura zvokuti vana uyu mudzingwa anga akuda maiguru vako pasipoti akazoisiya sei mukati memba yemukoma wako? Makasiisa mudzingwa pasipoti sei? Angabva akabudamo achitiza here? Uchenjere kutaura dzimwe nyaya dzinozoita kuti kana obva tobuda apa, mukoma wako obuda, munonetsana. Because hauna njere ndatokuona iwewe unoda kuuraya munhu asina nemhosva kuti ndotokutsvoga ndikuuraye. Iwe uchinotova nemapawa akuuraya munhu, ichi vane mapawa akuuraya vanomuvinga uko, zvise zvigananda zviya. Pakaviuya chiya chimurume chiya chakauya chakapfeka zvinhu zvokuti ndeche ava veInterpol, wakaregerei kuchirova chikafa iwe? Kana une masimba okurova vanhu, wakuzoda kutanga kuti unondouraya vana Gambakwe, vana uyu Kuliend, oda kuti urayira mufana wedu iwe, mufana unopenga iwe ute kwazvo, ute mushe iwe mufana iwe, ita mushe apa izvozvizvi. Otherwise mukoma wako iwewe akanga aramba kuti nyaya yemasofa haizivi. Wakanzwa here kuti mukoma wako panyaya yemasofa akabuda achiti chinyi? Iwo wakutobuda uchiti hazvi ndokutaurira chokwadi bhozi ndini munin'ina wacho, nyaya yemasofa ndinoiziva. Ukadii kubhadhara munhu wamasofa masofa ake? Why didn't you go there ukangonosvika ukati ashamari, I'm very sorry nezvakaitwa nemukoma wedu, takanonoka kudhirwa masofa, but here is your money, or here are the sofas dzakanga dzatorwa. Type yemasofa yawaida ndiyoyi, waigadzira iwo pamunhu masofa ake. Unotoiziva hako nyaya yacho, but unorega iri kumatare uchitadza kungosova zvinhu zvacho chopu chopu, wakatosovha kuti mukoma wako abude. Unomuda here iwe mufana unokwana? Usazopinda futi ava pachivhitivhiti. Tisu tinoteerera zvivhitivhiti izvi, hatidi kuzokunzwa futi uchitaura nyongo yako yauri kutaura. Unotaura nyongo yauri kutaura, uchitaura nyongo yauri kutaura wakutobudisa. Otherwise mukoma wako manyaya dzemasofa adzo anga adziramba, aida kuti angobuda kukoti uko ozouya osolvana nomunhu wake amboramba. Iwo uri kubudisa mamwe masecrets, ukatobatwa iwo paya unogona kungopazha nezvimwe zvanga usingafaniri kupazha mumuromo wako momo musina kunaka. Get away mfana iwewe. Ndini ndakutaurira nyaya iyi, ndinonzi mujibha chaiye kana kuti mujibha akakwana. Kana uchindida ndidavire ipapa pana Kuliend apa. Ndiri muno muSouth Africa muno mauri iwewe. Kana chisangana Kuliend,
Kana mfana uyo akati anoda kusangana newe nditsvage undiudze pachivhitivhiti apa ndiuye timbosangana naye timudzidzise kuti kana mukoma akasungwa chii chaunofana kuita. Uchengeta mhuri yomukoma wako zvakanaka, usatarisira mari dzinobva kuvanhu. Mari dzinobva kuvanhu tikazonzwa dzaryiwa naSaruwaka, we will be happy because he is working, he is fighting by all means. Haazogoni kukwira netransport yake, transport achikwira nemari yake, chikafu achirya. Musi waanenge achifambira nyaya idzodzo nemari yechikafu inenge ichitova ipapo. Haagoni kuzoswera nenzara. Wakambozviita iwewe kuti unoswera nenzara watumwa nekambani? Usadaro, vana veZimbabwe havazofari kunzwa kuti mari idzi muri kuti dziri kuryiwa naningi, dziri kuryiwa naningi. In other words, muri kukambena, kudhikambena mukoma wenyu kuti asapiwa mari. Vanhu vakuora mwoyo vachiti mambobatwa nomweya upiko vapana imi motaura nenyaya dzemari? Kukara mari here vapana imi? Indai munopiwa nachivhayoko. Mumbosvika mungoita zvinongoita kuti ZANU-PF ifare kana kuita vafundisi kana ungonoita mufundisi woparidza zvinozadza chechi wotopiwa mari. Kana kuita musician ukangoimba chero zvawaimba chivhayo unongopa idununuka riya rinobva ratongokupa mari ipapo. Hakuna kuda kutanga kutaura mari dzerevolution dzedu dzamunoda kutipa zina nebasa muchitaura zvinhu zvisingavaki apa. Muri kuda kutikanganisira nyaya yedu yanga yakusvika kumapena. Apa imimi maakuda kuita zvokutanga kukiretera mafawo kunzeko kusenda kwestadium. Tiri kuda pena iyi apa iyi, kwete zvokuda kutanga kuzotiudza pena kubudisa vhaye zvinhu zvaitika bhora rikatomborohwa mamwe mafurikiki anokwana 20. Maakuda kutitaura zvisina nebasa imimi. Musataura zvisina nebasa imiwe mufana unozviita hana mufana wanyoka yemabhuni iwe. Otherwise ruchigananda futi iwewe. Tinoda kuona fesi yako tigoibvunza hama dzako kuti ndiwe here. Kuliye ndipuwa fesi. Kana chiri chigananda tibve tachiudza kuti chibve chagarira kure uko nesuko. Otherwise ruchigananda wapiwa iwe uruda kulendi. Usataura naye futi yeye anokuvigira zvigananda. Ukaona chifoni chake chakufona taura get away. Tatombotoda kuzomuona but tatozoona kuti otherwise kachigananda katumwa aka ungauraya kulendi wewe. Ndigokuona ndigokusiya ndokunyudza kamusoro mfana iwe.